Mangwanani mangwanani vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. So pane vamwewo vakauya kuinbox mushure mekunge vateerera imwe confession yevaya avo vainge vachiti sekuru vangu vaigadzira hanzi zvikwambo uye vaiita zvekurombesa. Saka pane vamwe vakabva vati, nhaimi hamukwanisi here kuti muge muchimbotibvunzirawo kuna Samaita kuti izvo zvikwambo zvacho zvinombogadzirwa sei? Saka ndakabva ndangoforwardawo message iyoyo and fortunate enough vakabva vandiresponda in time, vainge vasiri busy. Saka ndichakuplayirai voice note ravo. You can listen to his voice note ravakanditumidzira, uye zvekare kana muine mibvunzo yamunenge muinayo munokwanisa kungonditumidzira zvekare. Makadii vazukuru, makadii vedare? Mazuva ano mboti wandei, dzimwe dzenguva sekuru vanenge vakabatikana nezvimwe, asi ndinoda kupa rukudzo nekuremekedza kuna vakocheri vechirongwa chinochi, Komanashi nevamwe vavo vese vedare vanoita kuti chirongwa chibude nemazvo nekabudiro kachinoita. Ndinofara kuti chiri kubatsira vaviri vatatu, zvinhu zvichitiitira zvakanaka. Nhai, nhasi pane nhau yanga ichinyanyobvunzwa nevazhinji. Zvakakosha kuti vanhu vazive mavambo ezvinhu, kuti chakati nechakati kuti chizoitika, chii chinenge chakonzera kuti zvinhu zvidaro. Zvino nhasi ndira kudzidzisa pamusoro pechinhu chatambudza mhuri nemhuri chinonzi chikwambo. Ndo chinhu chandira kutaura pamusoro pacho. Ndira kuti tidzidze zvakanaka-naka. Ndakune mhando dzikati wandei dzezvikwambo, asi pakugadzirwa pazvo zvoenderana nemazera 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 uye nechinangwa. Munhu paanoenda kunotsvaga ichocho chinodedzwa kunzi chikwambo, kuti azosvika paanonochipiwa, kana kuti vanopa vazive kuti tomupa chipi, iye ndiye anenge atsanangura basa rezvaari kuda kuti aitirwe, kogadzirwa chiri kuenderana naye, uyewo chinodaidzawo zvinhu zvezera racho. Asi pakupedzisira regai tidzidzisane tichiti chinhu chinonzi chikwambo mweya. Ndichataura chanyanya kutambudza vanhu. Kune tumwe tuzvikwambo tudiki, kune chi, asi regai ndinyanyobata chanyanyotambudza vanhu. Chikwambo chinogadzirwa nemweya wemunhu akafa. Kana mweya uya uya unotorwa wodaidzwa, ogadzikwa, chingave pachitanda, muchidende, kana kuti pai paunoudzwa kunzi iwe nhingi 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 akafa, ochigara ipapo. Kana uchinge wagara ipapo, wochibatanidzwa zvino nedzinza rimwe remunhu uya atora chikwambo, zvoreva kuti riri kusvika richiswonyararidza, kana kuti pari kusvika pachiswotsikirirwa dzimu remusha kana kuti dzimu revanharaunda iyoyo, cho zvichitanga kushanda zvichibatsirana nemweya uye wemunhu akafa. Ndosaka muchiona kuti kazhinji zhinji chikwambo chinodhimanda kuti, ah, imimi murikuda kundiburitsa panapa, zvino makandiburitsa panapa, zivai kuti ichava ngozi hombe ichakunetsai kuti muzobvisa. Ndo chinonzi chikwambo ichocho. Rega nditsanangure ndichiti pachinenge chabatanidzwa pai nemweya wemunhu womumusha, zvakuenderana. Makare kare zvikwambo izvi zvichitorwa, vamwe vaizvitora vachizvishandisa mabasa ekuvhima, nekuti munhu wese ari panyika anodhimanda ropa kuti arambe achirarama uye achiita, kana kuti zvibayiro kana kuti zvipiriso. Ndosaka muchiona kuti unoti ndanzwa nenhomba yenyama, ubaya huku, ubaya mbudzi, uchidaro uchidaro. Ndokasikirwa kwazvakaita. Nachowo chikwambo chinonorarama semunhu, saka chinotanga kuzodhimanda ropa. Makare kare vasina utsinye vaizvitora vachiita kana kuti sezvekuvhimisa. Zvekuti sekuru vaingobudawo vakabata pfumo ravo netsvimbo votodzoka vakabata nhoro. Pavanomutsa paye yaibva yarohwa nechikwambo yoneta. Nanhasi zvichiri kushandiswa nzvimbo dzakaita sana Mozambique uko e, munana Chipinge zvichidzika kupinda Mozambique. Wakaenda ikoko uchaona kuti panotone unhu anotouya achitokumbira kuti mbondipawo kachikwambo chako, mangwana ndirambopinda musango ndanzwa nenhomba. Akamutsa nhoro, chikwambo chinobva charova. Kana chinge charova, mhuka iyo yotobatwa, ototakura oisa kumba. Saka pachinorova paya chinonomonya mutsipa chobvisa ropa, ndo rechinenge chichida. Asi kuno manje, kuzvikuru sei kurudzi rwedu isu vanhu, ndingataura vemunyika yedu yeZimbabwe kunyanyanyanya, takazoita makaro tikachitsvaga kuti chichitiunganidzira pfuma yakawanda. Kana chichinge chatiunganidzira pfuma, vanhu havachachengeta mombe zvaiitwa nemadzibaba edu kana madzisekuru edu, ekuti pagore pagore vaiteura mombe vachiti tiri kufara. Vamwe hamutoziva kuti kufara kuidii, asi chinenge chichipiwa ropa. Iko zvino hakuchisina izvozvozvo. Munhu akungogara ari mutaundi make kuBorrowdale. Kana achinge agara ari ikoko oita chikwambo chake, pakupedzisira uchaona kuti pagore pagore anenge achingouraya vanhu vemumhuri, achiuraya vanhu vemumhuri kuti icho chifidwe neropa, chirambe chichiita mabasa acho achinogona kunge chichiita, kana chirambe chiine simba rekuita mabasa, nekuti simba iri rinenge chichinotora pamunhu. Saka muridzi wechikwambo anogona kunyoresa zvaanogona kuti pagore pagore here ndichapota ndichipfuudza vanhu, kana kuti ndine mombe dzandichaita, chero zvaasarudza iye, chopota chichidaro, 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 chichidaro. Ukatarisa kune vamwe pamhiko dzinenge dzapiwa, uchatoona kuti kune vamwe vanokuti pagore rega rega anofushira kana bhori remombe risina kubvira rambotemwa, risina kubvira rambodii, risina kubvira rakambobopwa. Dzinenge dziri mhiko. Icho pachinouya semunhu ari kuuya, chinosikopa mutemo pamba nepamba kuti mari yangu ndeyangu, ndinokupai kana muchinge mandikumbira. Saka mari inounganidzwa yakawanda, oita kunge une kabhengi kako pamba pawati uri kuida iwewe. Ndosaka muchiona kuti vamwe vanhu vanoti nyange wakasvika uko mukumbira kana dhola, anokuti hamira, ndokupa mangwana. Anenge ambonokumbira, asi unyatsoziva kuti munhu uyu mari akazara chaiko chaiko, asi anotanga ambonokumbira kuku kunofanira kunge kuchikumbirwa. Ndo anenge ari mararamire nemaringane uye nemhiko nemhiko dzinenge dzakapiwa munhu mukurarama kwake. Ndo zvakaita mweya wechikwambo. Ko saka ndapatsanura pakuti chinofamba sei, chinorarama sei, chinozoparadza sei uye chinounganidza sei pfuma. Rega ndichipatsanura pakuti kune vanhu vanoti vanobvisa zvikwambo. Vazhinji vacho hapataurwe chokwadi, nechikonzero chekuti hakuna munhu anobvisa chikwambo. Isimba rakaiswa nemunhu. Chinoitwa, chinodzoserwa kwachakabva. Kazhinji zhinji kana munhu wenyu ari kuti amunenge madana kuti akubvisire chikwambo, anofanira kutaura neakachigadzira, chodzoserwa ikoko, nekuti chine munhu uye anenge achitochiziva, sekuziro kwamunoita mombe dzenyu, kuziva kwamunoita zvakati, kuti mombe yangu ine bhero, mombe yangu ine kumeso kuchena. Saka anenge achitoziva kuti kwaMutoko ndakaendesa chakati, kuMount Darwin ndakaendesa chakati, kwakati kune chakati chiri kugara zvakati, ende chinenge chichitoripota kuheadquarters kuno, kuno tiri kubatwa zvakanaka, kuno tiri kudii. Pamunokanganisa mhiko paye, ndopaunoona zvinhu zvinokasika zvapidiguka. Muridzi wacho anenge atoziziva kwachakabva kuti ndo zvazviri kuita. Zvino mazuva ano vamwe vaakuita tsika yekuti vanoita zvekuhaisa, zvekuti anokuti aiwa, ini ndichambokuhaisa kana kuti kwe5 years. Wakahaya for 5 years, oshandisa zvauri kuda kushandisa, odzosera. Asi vamwe vacho ndo vanoti changu chinenge chiine mhiko yekuti uchararama kwemakore akati. Saka zvinosiyana nezera nezera, nemashandiro uye nekadiro kauri kuzviita, nezviri mundangariro dzako, mosanganisa neivava vanogadzira vacho, vopedzisira vakugadzira chinhu chingaenderane nezvamuri kuda. Nhasi ndangoti ndibate mavambo nemaitiro azvo. Tichazoti muchikamu chinoteera kuti chinoshandisa sei, chinodii, uchiona vanhu vachidzungaira vachidii. Ende mumwe mucherechedzo muchaona kuti mizhinji zhinji mumusha machinenge chiri, tinosangana nemwana mumwe akazungaira zungaira asinganzwisisike. Achingobuda marutwe achidii. Handisi kuti vese vakadaro, vamwe vakaita nekuremara, asi vazhinji vacho chinogona kunge chakatodogadzikwa ipapo. Zvoreva kuti mwana iyeye ndiye anenge achishandira vamwe vana vese. Kana kuti muchaona kuti pane mumwe mwana wekuti haana chaanoita pamba, musikanzwa inenge isingaperi, asi makazvicherechedza vabereki dzimwe dzenguva vanoda iyeyo zvakanyanya kukunda vamwe vana vese vari kuuya nemabhenzi vachivaunzira chikafu. Iye anenge achidiwa ari pamwoyo pevabereki. Kazhinji zhinji chinenge chakanogadzikwa ipapo, ndiye anenge achishandira vamwe vana vese vanenge vachiita mabhizinesi kuti mhuri iyoyo ibudirire. Saka vanongotora mwana mumwe chete, vomu sacrifice, vomuisa, vomuturika mhepo iyoyo yatinoti yechikwambo. Saka vadzidzai vazukuru kuti chikwambo imhepo inofamba munyika, inotorwa kuatorwa, yoiswa mudzinza, yochitanga kuita basa rinenge richidiwa pamusha ipapo kana kuti panzvimbo iyoyo, kana kuti neachida wacho kuti ndoda kuitirwa zvekuti nezvekuti, otovimbisa kuti panguva yakati ndichapota ndichichibhadhara nezvakati, sezvandareva, kana kuti kuuraya mombe kana kuti kuuraya munhu kana kudii, achitambire mari, asi chinotambira muri murudzi rweropa. Ndo kaitiro kazvinoita, ndo zviri kurarama nevanhu watingati mumwaka uno vazhinji vari kungonotsvaka zvekupfuma nekupedzisira. Asi ndichazotaura matambudziko achinodyara, kararamiro kazvinoita nekamuchengeterwo kazvinoitwa. Asi ndinoramba ndichiudza vazukuru vangu kuti hazvisi zvinhu zvakanaka kuti makaenda kunobatsirwa mukumbire zvinhu zvakadaro, nekuti zvinhu zvine mhiko zvese zvinotambudza.